Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwaziwa vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shainet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwaziva vateereri. Vateereri tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda musoro wedu wenyaya watiri kukurukura nezvawo nhasi unoti iwo Polluting the Sanctuary Part 2. Ndizvo mufundisi pazvidzidzo zvakapfuura vateereri zvaive nemusoro wenyaya wokuti from Rome to the end. Pakanga pari kutariswa chiprofita chenhoroondo yenyika ino zvikuru sei mubhuku raDhaniel nazvakazarurwa. Chiprofita ichi chaitanga mazuva aDhaniel eumambo hweBhabhironi, koteerera hweMedo Persia, kouya hweGreece, kouya hweRome. Rome yozodivhaidha into 10 nations. But yadivhaidha kudaro, chiprofita ichi chakaona pachibuda humwe mumambo wakabuda iri Christian Church ikaparadza mamwe madzimambo matatu kwakusara madzimambo 7 pamwe chete neThe Christian Church sezvazviri nhasi unowu. Saka pataiti from Rome to the end, zvidzidzo zvainyanya kuconcentrata panonyanya kubata isusu vanhasi tichitangira mazuva eRoman Empire kusvikira kwekupedzisira. Saka pataa kuti polluting the sanctuary tiri kuramba tiri paperiod imwe chete, but hatichaite kunge tangomhanyira kunosvika the end. Taakumboona zvimwe zvaiitika pakati papapo kuti chii chimwe chaiitika ipapo mufundisi. Saka tiri kuti polluting the sanctuary, asi ndaitira kuti vanhu vanzwe time frame yacho kuti zviri kuitika tiri papi. Saka tichiri mubhuku raDhaniel pana Daniel 11 verse 31 tiverengere ipapo mufundisi. Daniel 11 verse 31. Hondo dzichamutswa naye dzichamhura nzvimbo tsvene iyo nhare. Vachabvisa chipiriso chinopiswa nguva dzose ndokumutsa chinonyangadza chinoparadza. Vhesi iri riri kutsanangura paperiod yeThe Christian Church nezvayakatanga kuita mushure mekunge yaane masimba yapedza kudzura nyanga nhatu dziya takati chii nyanga dziya maVandals maOstrogoths namaErul. Saka tingangoti safe date rekutanga naro i538 AD ndo papedzisira kudzurwa maOstrogoths. Saka bhuku raDaniel 11 mufundisi rinosiyana papi nanaDaniel 2, Daniel 7 nanaDaniel 8. Chiprofita chiripo chinosiyana papi, makambozvitsanangura. Daniel 11 inongotaura nyaya dzimwe chete dzinotaurwa muchapter 2, chapter 7 nechapter 8. Asi mutsauko musiyano uripo ndewekuti kumwe uko kunenge kuchishandiswa mifananidzo kutaura chiprofita chacho. But Daniel 11 haichanyanyi kushandisa mifananidzo. Yakutaura nyaya yacho muchidimbu, inopa masamari zvekuti vhesi rimwe chete kana kuti sentensi imwe chete
inogona kunge iri loaded, yakatakura zvinhu zvakaitika over period yakareba. Ndizvo chaizvo. Saka muchaona kuti Daniel 11 yese ndiGabriel ari kutsanangurira Daniel. Ari kumutsanangurira kusvikira kwekunopedzisira. Saka pari kunzi panhoroondo yeThe Christian Church pakati apa zvimwe zvavachaita kusvibisa, kupoluta nzvimbo tsvene. Kusvibisa nzvimbo tsvene. Saka pane chimwe chidzidzo chatakaita, Polluting the Sanctuary Part 1. Chainoburitsa kuti nzvimbo tsvene ndeipi pastor? Nzvimbo tsvene isanctuary iri kudenga. Okay. Ndo yakakoperwa naMoses. Right. Paakanga akugadzira nzvimbo tsvene pano pasi. Sei isingagone kuva sanctuary iri panapa? Sanctuary iri panapa mukatarisa yakazoparadzwa kaiyo muna AD 70. Yaive paJerusarema muna AD 70 yakaparadzwa. Saka makore ataakutaura aDaniel 11 verse 31 tatokunana AD 500. Papasisina sanctuary panyika panapa. Sanctuary iri kobe dzimwe chete inotaurwa neBible ndeiri kudenga. Sanctuary yakakosherei mufundisi? Pana mapisarema 77 verse 13. Mapisarema 77 verse ya 13. Nzira yenyu Mwari iri panzvimbo tsvene. Ndianiko Mwari mukuru wakafanana naiye Mwari? Saka nzira dzaMwari dzinodzidziswa kana kuti munhu unogona kudziziva zviri nani waona sanctuary. Alright. Ndo pari kunzi nzira yenyu iri munzvimbo tsvene, kureva kuti iri musanctuary. Iri musanctuary, kureva kuti munhu kana arida kuziva maitiro aMwari panyaya yekuponesa vanhu nenzira dzinodiwa kufamba nadzo kuti munhu aponeseke, zvinhu izvozvo zvaiva zvakafano ndoti kudiko, zvanga zvakafanoiswa musanctuary. Okay, zvaidzidziswa kuburikidza nesanctuary. Zvaidzidziswa kuburikidza nesanctuary. Saka munhoroondo yeChristian Church manje zvaidzidziswa zviya ndo panzina Daniel 11:31 zvakanodzonyonga toti kudiko kupoluta toti kudii, tingavara remuchishona rinoti kusvibisa, asi ndinorangarira zvataimboita tichiri vafana zviya zvekuti unogona kuti peji yakachena, peji yemubhuku kwakungotora kana chibhopoindi kana especially ukaenda nebhuku rekuchikoro kumba paine kamupfana kasingazive kunyora, kanotora bhopoindi kobharabhadza kungonyora zvisina chazviri kureva, panospoilika. Matsanangura zvakanaka. Saka pati kuti polluting the sanctuary, kuti zvaidzidziswa nesanctuary kuti tizive basa rekuponeswa kwevanhu, zvaida unzi naMwari tizive panyaya yeruponeso, zvakaitwa munhoroondo yeThe Christian Church vakanobharabhadza. Vakabharabhadza kuti zvisabude pachena, zvisaoneke. Sanctuary yenge yakamira sei? Hebrews 9 verse 1 na 2. VaHebheru 9 verse ya 1 na 2. Zvino neii sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo neimba tsvene yenyika, nokuti tabhenekeri yaiva yokutanga yakagadzirwa makanga mune chigadziko chemwenje netafura nezvingwa zvokuratidza, ndipo panonzi patsvene. Saka pari kupiwa samari yezvinge zvakaita sanctuary. Ndoti chiko, hamunoona uchisvika pamba pakafenzwa mufundisi, panogona kuita fence kana jurawo yekufenza panogumira yadhi. Saka sanctuary ndozvenge yakaita kana kuti tabernacle yaita ruzhowa runonotenderedza yadhi yacho yesanctuary. Saka mukati meyadhi ndomaiita pekuti munhu akauya nehwai paiurayirwa hwai nepadzaipisirwa muruvazho. But mukati meruvanze rwacho maizoita inenge imba. Tabernacle yacho inenge imba ine makamuri 2 rooms. Saka ndopari kunzi room yekutanga yainzi patsvene kana kuti the holy place, yanga ine zvinhu zvatsanangurwa, yanzi yaive nechigadziko chemwenje netafura. Ameno, tsanangura imanzwe here, ndoda kuti picture yacho vanhu vaione yesanctuary. Muri kuti mimi kana munhu achienda kusanctuary, chekutanga akunosvika pane yadhi, pakaita sekunge toti kufenzwa, pakakomberedzwa. Right.
saka munhu wopinda muyadhi amuchivanze manje ndo maive nenzvimbo dzekuurayira zvipiriso pekuzvipisira asi pane imwe nzvimbo paive pakavakwa sanctuary yacho dziri 2 rooms dzakabatana yaive nemipanda miiri rumu yekutanga ndo yaidedzwa kunzi holy place ndizvozvo kana kuti panzvimbo tsvene saka imomo ndo manzi maive nechigadziko chemwenje rinenge rambi netafura saka zvese izvi mufundisi kuti tione kuti kubarabhadzwa kwakaitwa zvaidzidziswa nesanctuary zvairevei toda kutomboona kuti zvinhu zvaiwanikwa mumba iyo tsvene holy place zvaimirirei tozoona kuti panhoroondo chii chakaitika kwazviri saka chinhu chatoda kutotarisa nhasi vateereri ndechicho chanzi chigadziko chemwenje kana kuti candlestick ndo yatoda kudzidza nezvayo toona kuti munhoroondo yedu takamirira kuuya kwajesu ndepapi pekuti zvaidzidziswa nechigadziko chemwenje zvakabarabhadzwa nechechi zviri kubatika handei pana Exodus 25 verengai verse 31 na 37. Exodus 25 verse 31 unofanira kuitawo chigadziko chemwenje chendarama yakaisvonaka, chigadziko chiitwe nendarama yakapambadzirwa. Verse 37. Verse 37 uitevo mwenje yacho minomwe vagotungidza mwenje yacho kuti ivhenekere pamberi pacho. Saka changa chigadziko chemwenje kana kuti lampstand kana kuti candlestick yenge yakagadzirwa negold. But Bible riri kuti yakazoitwa mapazi 7. Alright. Pa 7 pese pachitungidzwa marambi. Toti kudiko kuti sezvakaita muti kana uchimera muti kana woita mapazi 7 woita mapazi 7 asi kubazi rega rega kuchizobatidzwa mwenje. Ndozve chenge chakaita hande pana Exodus 30 verse 7 to 8. Exodus 30 verse 7 to 8. Verse ya 7 Aroni unofanira kupisa pamusoro payo zvinonhuhwira zvemiti yakanaka. Ngaazvipise mangwanani ose kana achigadzira mwenje. Kana Aroni achitungidza mwenje madekwana, ngaazvipise zvive zvinonhuhwira pamberi paJehovha nokusingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Saka marambi aya ari 7, munhu aive in charge yekuona kuti haasi kudzima ndiAroni kana kuti high priest. Ndiye aiti usiku kumazuva rovira oona kuti mafuta acho aripo here, kuseni futa achidaro. Raive basa raiitwa nemuprista mukuru. Kureva kuti every day malaitsi aya aitogara akabatidzwa every day nemasikati neusiku. Zvakaita makamuri akaya pastori namarambi aya mune muine rima raityisa because maruma yanga akagadzirwa nematehwe maine rima asina mawindo saka yaive source of light. Ndicho chigadziko chemwenje ichi chaine marambi 7. Saka every time aigara achibvira. Handei pamberi pana Leviticus 24 verse ya 1 to 4. Leviticus 24 verse 1 Jehovha wakataura naMozisi akati, rayira vana vaIsraeri kuti vauye kwauri namafuta akanaka amaorivhi akaisvonaka akasvinwa omwenje kuti avhenekese mwenje nguva dzose. Kunze kwechidzitiro chechipupuriro mutende rokusongana, Aroni unofanira kuigadzira kubva madekwana kusvikira mangwanani nguva dzose pamberi paJehovha. Unofanira kuva mutemo usingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Unofanira kugadzira mwenje pachigadziko chakaisvonaka nguva dzose pamberi paJehovha. Saka apo pari kutsanangura mafuta acho. Dai kuri kutaura kwanhasi taiti parafini yacho. Oiri yaiswa oiri yaiswa kuti mwenje udi urambe ichibvira. Yaive olive oil yaiwanikwa paolive. Saka vanhu vaipota vachiya nesupply because Mwari anga asingatodi kuti pambodzima. It was supposed to be a continuous light rinoramba rakabaka nguva dzese. Ngatichiona kuti murumu chigadziko ichi chaive paposition ipi. Because imba yakakuraka. Zvakakosha izvozvo kungoona kuti chaive pana Exodus 40. Varayirwa kugadzira zvinhu zvapera kugadzirwa musi wacho vaakuzviisa murumu. Zvakaiswa papi Exodus 40 verse 24 na 25. Exodus 40 verse 24.
Akaisa chigadziko chemwenje mutende rokusongana chakatarisana netafura kurutivi rwetebhenekari nechenyasi. Akatungidza mwenje pamberi paJehovha sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Saka pari kunzi nechezasi zvakaitwa ruvazhe ruya rwatataura ruya kana kuti sanctuary yenge yakagadzirwa zvakadaro zvekuti gedhi rekusvikopinda muyadhi uchingosvikopinda area iyoyo ranga riri kumabvazuva kueast. Okay. Saka waitoti uchipinda gedhi nekunopinda muholy place kamuri yatiri kutaura unenge wakapira musana kueast, wakafuratira mabvazuva. Saka ukapinda muholy place muri kutaurwa hanzi chigadziko chemwenje chaive kusouthern side. Saka chine chiri kusaidi kupi kwako uchipinda? Kurava kuti kana wakafuratira kueast chine chiri kuleft kwako, kuruboshwe. Because kana wakaisa musana kumabvazuva wopinda muroom kusouth kune kuri kuboshwe. Kune kuri. Saka chaiwanikwa paruboshwe. Saka ndo zvazvaive izvo. Asi Mozisi paakagadzira ainzi kopa sezvazviri kudenga. Ngatichiona kuti kudenga zvakamira sei. Zvakazarurwa chapter 1 verse 12 na 13. Zvakazarurwa 1 verse ya 12. Ndikatendeuka kuti ndione inzwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu akafuka nguo yakasvikira kutsoka akazvisunga napachifuva nebhanhire rendarama. Saka panapa Johani akunyora bhuku razvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa vanodzidza rakanyorwa kunana AD 90. Temberi yepaJerusarema inge yaparara. Saka Johani akaratidzwa sanctuary iri kudenga. Ndobva atoona zvigadziko zvemwenje zviya zvinomwe, maramba yamanomwe. But this time haana kuona Aaron. Okay. Aipiwa basa riya rekuona kuti riri kubvira. Pane waakaona waari kuti akaita semwanakomana womunhu. Jesu. Kuratidza kuti Jesu ari kutoita basa raiitwa naAaron but kusanctuary iri kudenga. Saka muri kuti Jesu akuita basa reuprista kusanctuary yekudenga. Because Aaron aive the high priest, but hazvichaitirwe pasanctuary yepanyika, zviri kuitirwa kusanctuary yekudenga. Tiri muchidzidzo Polluting the Sanctuary part 2. Tombonzwa kambo? Yeah, sure. Tombonzwa ikambo. Wacheki waribi wanocheka, misumbu inochekwa kuminda, nemajekoba sangari itwe, musamire dakarata pedza. Waribi wacheki ndiyani, ouya anotibatsira, ndiani achatibatsira, kuunganidza mwanda. Minda yakuibva kwese kwese, pasi rakamirira kuchekwa, wacheki washoma basa iguru, tikanonoka tinozoshaya. Waribi wacheki ndiyani, ouya anotibatsira, ndiani achatibatsira, kuunganidza mwanda. Wanawe wanuunzai majeko, muunganidze mbesa dzatenzi, batanyi dakara tenza uye, muzopiwa rufaro kudenga. Waribi wacheki ndiyani, ouya anotibatsira,
ndiani achatibatsira kuunganidza mwanda waripiwa cheki ndiani ouya anotibatsira ndiani achatibatsira kuunganidza mwanda Tinomchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Polluting the Sanctuary, kusvibiswa kwenzvimbo tsvene. Taona muchikamu chekutanga kuti pasanctuary yokwaIsraeri iya yakanzi Moses avake achikopa yokudenga. Magadzirirwo apanga pakaitwa chivanzi chacho chesanctuary chakakomberedzwa tingati ruzhowa, mazuva ano zvakajairika kuona fence kana jurawo. Saka waiti kana wakuno, asi gedhe racho rekupinda muchivanzi ichocho rainge rakatendeka kumabvazuva. Saka munhu waiti kana wakuda kunopinda musanctuary, kupinda muyadhi, waienda nekumabvazuva wopinda pagedhe. Mukati macho ndo makavakwa imba ine kamuri mbiri, ndo painzi panzvimbo tsvene. Because yaiti kamuri yokutanga painzi patsvene, kamuri yechipiri painzi patsvene tsvene. Saka wapinda nekumabvazuva wopinda muyadhi, wonopinda mukamuri yekutanga, manga mune midziyo yanga irimo. Saka mufundisi vati nhasi ngatimbotarisai pamudziyo 1 chigadziko chemwenje ndizvozvo. Saka chaiti uchipinda nepadoo, chigadziko chemwenje hanzi chakadziva kuzasi, kusouth. Zvireva kuti kana wakafuratira kueast, chigadziko chemwenje uchipinda musanctuary changa chiri kuruboshwe kwako. Ndizvozvo chaizvo. Right. Saka zvinhu izvi mufundisi, mapisarema yati zvaiwanikwa mumarumu nezvese zvaiitwa pasanctuary zvinodzidzisa kuti tinzwisise kuti Mwari anoponesa vanhu sei. Alright. Ivo vanhu vonzwisisa kuti ndezvipi zvinodiwa pavari kuti vaponeseke. Nzira dzaMwari dzaidzidziswa musanctuary. Saka patiri muna Daniel 11, patiri kuti Polluting the Sanctuary part 2, tiri kuti munhoroondo yechechi zvese zvaida kunzi zvidzidziswe nesanctuary kusanganisira chigadziko chemwenjechi zvine pazvakasvika kubharabhadzwa nechechi. Vanhu vopedzisira vasisanzwisisa kuti vakachitarisa hachisina zvachinoreva, hazvisina zvachinoreva, yeti chaifana kureva nguva dzese. Okay. Saka tauda kuti tichiona kuti chigadziko chemwenjechi chairevei. Alright. Handitika mabata here kuti dzimba idzi makamuri aya maamusina mawindo mapabata here. Saka yaitova source of light ichi maramba ende aisadzima usiku nemasikati. Right. Hatichiendai kuna John chapter 1 verengai verse 4 to 9. John chapter 1 verse 4. Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu, chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari, zita rake rainzi Johani. Iye wakauya kuzopupura kuti apupurire chiedza kuti vose vatende naye. Uyo wakanga asati ari icho chiedza, asi wakatumwa kuti apupurire chiedza. Pari kutaurwa nyaya yechiedza chakakunda rima panapa. Sezvaiitika mukamuri matataura muya kuti rima raitodzingwa nechigadziko ichi. Panapa pari kunzi Johani mubhabhatidza handi aive chiedza, asi basa rake aitopupurira chiedza. Basa raJohn aite John the Baptist. John anga anoti ndini ndakatumwa kuzovhura nzira yaKristu. Right. Kurava kuti
aitanga kugadzirira kuuya kwaKristu. Ndizvozvo. Saka paaita basa iroro ndo pari kunzi iye mubasa iroro akanga asiri chiedza. But waaigadzirira ndiye chiedza wacho. Kurava kuti Kristu ndicho chiedza chavanhu. Ndicho chiedza chevanhu. Maybe verengai John 8 verse 12 zvinyatsotsimbidzirwa iye Kristu aakutaura ega. John 8 verse 12. John 8 verse 12. Zvino Jesu wakataura zvenava akati, ndini chiedza chenyika. Unonditevera haangatongofambi murima, asi uchava nechiedza choupenyu. Pakudzidzwa kwebhaibheri mufundisi, zvikuru sei ukatarisa bhuku raJohn, Jesu paaitaura nevanhu vechijudha, aizviziva kuti ndo vanga vakaita rombo rakanaka rekudzidziswa zvesanctuary. Ndo vanga vakaitwa maticha vakaona nzira dzaMwari pasanctuary, voziva kuti Mwari anonamatwa sei, vodzidzisa dzimwe ndudzi. Saka mukaverenga kazhinji bhuku raJohn, matauriro anoita iye Jesu anenge achitaura zvinhu zvinodzosa pfungwa dzavo kusanctuary. Saka ipo paritoti ndini chiedza ka, aiziva kuti vanhu vakatomuteerera musi iwoyo nyaya yechiedza chemusanctuary vaiiziva. Saka aitoitira kuti vazvione kuti chiedza chiya chinozadziswa muna Jesu. Pari kubatika. Saka Jesu ndiye aimirirwa nelight raiwanikwa pazvigadziko zviya zviri zvinomwe. Saka kana light riya pastor ravhenekera taapana Jesu, zvinongonzi rovhenekwa zvoramba zvakadaro here. Purpose yelight nderei? Handei pana 1 Peter 2 verse 9. 1 Peter 2 verse 9. Verse 9. Takuya light muri murumu kudzinga rima. But tiri kuti pana panzi Jesu ndiye chaedza. Saka kana Jesu ari chiedza, purpose yacho haisiri yerima retochi riya. Chii chiri kutarisirwa kana avheneka? 1 Peter 2 verse 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Ndime yekupedzisira kuti purpose yelight ndeyekuti vanhu vabve pane rima voenda pavhenekero. Saka pari kuvheneka kana ari Kristu, bhaibheri riri kudzidzisa kuti vanhu vanenge vachifanira kubva kwavari ndokune kwakunzi kune rima vouya kuna Kristu. Vouya kulight. Ndo purpose yelight, kuti vanhu vauye kune chiedza. Saka kuti vanhu vatendeuke, vakwezwe nerudo nekunaka kwaJesu, vouya kwaari. Pakajeka kapa. Saka pamaverenga manje mufundisi, nemuateri kana manzwa, hanzi Kristu akatida akatidaidza kuti tiparidze kunaka kwaiye. Ukauya kuchiedza ka, Mwari hatarisiro tungoti haindapa chiedza zvaita. Pane zvimwe zvaanotarisira. But tisati taenda pane zvinotarisirwa. Bhaibheri parinotaura nyaya yechiedza mufundisi, nhasi Kristu ako akatoenda because ndiye ari kunzi light. Saka tiri kuti amenoti muri kundinzwa here kuti bhaibheri riri correct kuti Kristu ndiye light, but akatoenda ka. Saka kurava kuti muri kuti saka chiedza chiri kupi manje? Ndopandinoda kuti vanhu vanochienda kupi. Saka nyaya yacho haina kusiyiwa isina mhinduro mubhaibheri. Mapisarema 119 verse 105 nevhesi 130. Mapisarema 119 verse 105. Shoko renyu ndiwo mwenje wetsoka dzangu, nechiedza panzira yangu. 130. Kuzarurwa kwamashoko enyu kunopa chiedza, kunopa njere vasina mano. Hanzi kudii pastor? Siya makanda kamubvunzo kekuti zvino Jesu zvaakaenda kudenga ari iye chiedza. Saka pana apa vanhu vanoita sei ivo vachifanira kuenda pane chiedza? Ndobva panzi namapisarema shoko iri ndo mwenje patsoka, kureva kuti mafambiro anoita munhu munzira dzeupenyu anotovhenekerwa neshoko kuti aone kuti apa panokuvadza, apa pakanaka. Zvikanzi kuzarurwa kunenge kuchiitwa shoko, ndaona sokuti kuvhura vanhu vachiverenga ndo kunopa uchenjeri unotungamirira kuruponeso. Pamati uchenjeri rambai mchiti ndopo panopa
chiedza. Atirambe chifamba nevarare kuti chiedza. Saka kuvhurwa kwebhaibheri chidzidzwa zvinoramba zvaakupa chiedza. Saka zvaakuita kunge zvinhu zviri zviri kumiririrwa nechigadziko chemwenje chiya. Light raiwanikwa ipapo riri kumirira number 1 Kristu. Number 2 shoko raMwari kana ravhurwa. Because hanzi kuzarurwa kweshoko renyu. Harisi kungomirira shoko rakadaro bataura iti. Saka kana ndakubatai zvakanaka. Tiri kutarisa midziyo yaive musanctuary. Correct. But tatanga nekutarisa mwenje. Sekutaura kwamamboita pakutanga kuti midziyo iyi ine zvayainongedzera, zvayaidzidzisa. Handitika zvine chekuita nezviri kuitika kudenga. Saka mwenje wainongedzera Jesu nekuti chiedza chenyika. Chimwezve chainongedzerwa nemwenje ishoko raMwari. Ndizvozvo. Nekuti kuriverenga kunovhenekera panzira dzeupenyu. Papabatika pajeka. Kana pajeka ipapapo mufundisi mukuona ndo zvaimiririrwa nemwenje. Ndikuda panzi kuzarurwa kwemashoko enyu kunopa chiedza. Mukurarama kwandaita ndakamboona pamwe paishandiswa shoko raMwari bhaibheri senzira yekuti rinongobatwa. Mukuona sezvamakaita bhaibheri renye rirovesei pamusoro pangu muone mototi muri kudzinga madhimoni. Murikuona zvamuri kuita saka raitorwa sekunge zvinonzi iro bhuku irori mapeji aro ndo ane simba. Izvozvo ndo zviri kunzi vateereri kuzarurwa kwaro kureva kuti simba harisi mukuribata iro kana kuriguma iro. Aiwa kana kuti ukaribata wonzi touch this Bible zvinobva zvako. Aiwa simba riri pakuzarurwa iro bhaibheri richidzidzwa ndo parinovhenekera. Mapabata kapo ndangoti ndipataure. Saka kana ravhenekera kudaro chii chinoitika kune varidzidza vavhenekerwa? Endai pana Mateo 5 vhesi ya14. Matthew 5 vhesi ndeya 14. Imi muri chiedza chenyika, guta rakavakwa pagomo haringavanzike. Saka Mwari vari kuti chiedza chiri muna Jesu Kristu chinowanikwa tikadzidza shoko rotivhenekera nzira dzaMwari. Mwari vari kuti chiedza ichocho tikafamba machiri isusu tinopedzisira taachiedzawo. Murikuti mimi munhu akanga atenda muna Jesu auya kuchiedza. Zvekuti paanenge achiverenga shoko pfungwa dzake maitiro ake anovhenekerwa ofamba zvakanaka. Saka iyewo pakupedzisira anopedzisira achiedza kune vamwe. Pfungwa yacho yokuti itambanuke pastor endai pana zvakazarwa 1 tambopaverenga vhesi 12 nevhesi 20. Tisatenda iko kandiziva kuti kuri kunobudei. Pane imwe pfungwa iwe yakuti sora riri panapa rikabatira moto rinoita sokutambidza riri pamberi. Ndizvozvo popedzisira munda wese watsva. Ndo zvinoita light. Saka ndoda kuti pfungwa iyoyo kuti itambanuke yamuri kutotaura yekuti tatanga light ari Kristu. But ponza akaenda kudenga still light richiripo pakuverenga shoko. Pobva panzi shoko kana raverengwa vaverenga vakateerera zvataura shoko ivo vaamalights futi. Saka pfungwa iyoyo yamuri kutaura yekuti panopedzisira paita kubatidzana kuya ndokwandoda kuti tiende ipapo. Zvakazarwa 1 vhesi 12 nevhesi ya 20. Zvakazarurwa 1 vhesi 12. Ndikatendeuka kuti ndivone inzwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Vhesi 20. Zvakavanzika zvenyeredzi nomwe dzawaona muruoko rworudyi rwangu nezvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Nyeredzi nomwe ndivo vatumwa vekereke nomwe nezvigadziko zvemwenje zvinomwe ndidzo kereke nomwe. Bhaibheri rachidudzira ndoda kuya pamataura paya riri kuti chikonzero maramba aya aive 7.
Johana achiratidzwa Jesu ari kusanctuary iri kudenga, hanzi ari kumiririra kereke nomwe. Chichirawo ichocho hatisi kuchidzidza nhasi, but kana bhaibheri richiti kereke riri kureva vatendi. Saka nhamba yekuti nomwe inonyanya kushandiswa ichirevera kuperera, perfection, kungoratidza kuti vanotenda vese kubvira Jesu paaenda kudenga kusvika paachadzoka. Saka pakanzi kereke nomwe kureva vanotenda vanowanikwa kubva paperiod Jesu aenda kudenga kusvikira paachadzoka. Kuti kubva pakaenda Jesu kusvika paachadzoka, vatendi vanga vachipinda munguva dzinogona kutomakika kuti kubva apa kusvika apa toti ndo chikamu chekutanga, votambidza chimwe chikamu. Saka ichi chikamu chekutanga inobva yanzi kereke yekutanga, chimwe chikamu kereke yechipiri. Isiri building kana kuti vari kwamutoko kana kuti vari kuSouth Africa, asi vatendi vese pasi rese. Saka ndo vari kunzi chigadziko chemwenje marambi aya aimirira vatendi. Ndoda kuya papfungwa yekuti sora iri ropisa rimwe sora, ropisa rimwe sora. Saka maona muholy place mukamuriya hamuna kuitwa rambi riri 1. Dai rakaitwa riri 1 raingomirira Kristu ega. Chaakaitwa ari 7 kuratidza kuti zvanga zviri pana Kristu chiedza chiya chikadzidzwa nevatendiwo ivo vaachiedzawo. Saka mukuzara kwavo chinopesera chaachiedza chiri kuvhenekera vanhu vakawanda, chichitambidzana. Ndiani anenge achiona kuti chiedza ichi hachipere? Johana akaratidzwa ndiKristu, muprista wedu ari kusanctuary iri kupi? Iri kudenga. Saka nekumwe kutaura mufundisi, ndoda kuti tizombodzwa kambo muchidzidzo chedu Polluting the Sanctuary part 2. Mwenje uyu nezvawaireva kuri kwekuti vanhu vapinda muchechi vanotori nemalaitsi emagetsi aya. Hapana chikonzero chekukopa izvi kuti vanhu vatoitawo marambi 7 vachiti zviri mubhaibheri, nekuti zvazvainoreva ndo zvatadzidza izvi. Papari kujeka. Saka chakakosha muchechi hakuzi kunogadzira mwenje seuyauya, asi kurarama zvazvaireva. Saka zvazvaireva ndo zvatiri kuti muchidzidzo chino icho munhoroondo yeThe Christian Church zvakabharabhadzwa. Zvakadaro zvekuti unogona kutoona tsika iyoyo yekuita mwenje minomweka inogona kutoramba ichiwanikwa pavatendi. Pfungwa inenge iri yekuti tiri kuita zviri mubhaibheri, yeti chakakosha ndechekuti zviri kurevei. Handiti mapabata. Saka toda kuti tisikosimudzira ipapo tosikuona manje kuti zvatadzidza nechiedza ichi zvachiri kureva chii chakaitika munhoroondo yechechi. Tombodzwa kambo. Sure. Ilusise,
Ndinomuchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Polluting the Sanctuary Part 2. Tiri mubhuku raDhaniel mufundisi. Tatanga nepana Daniel 11 verse 31. Roman Empire yenge atoparara. The Christian Church ndo yenge ane masimba pamwe chete nemamwe nations ekuEurope. Ndo patanangurwa neBhayibheri zvikanzi chimwe chaizoitika munhoroondo yayo Christian Church. Kupolluta sanctuary. Kusvibisa sanctuary. Kwatatiko zvakada kufanana nekunge kubarabadza. Alright. Ndobva tati isusu sanctuary chimwe chaiwanikwa mukamuri yekutanga the holy place maive nechigadziko chemwenje chaigara chichionekwa nahigh priest kuti chiri kubvira nguva dzose. Saka Bhaibheri rabva raisa pachena kuti chaimirira Kristu ndiye chiedza. Chomirira kuvhurwa kweshoko raMwari rinopa chiedza. Vawana chiedza chiya vovawo zviedza zvidiki. Saka chiedza chobva chawanda. Vanhu voramba vachiziva Mwari kuburikidza nechiedza chiri kuwanikwa nevatendi. Saka kana taakuti polluting the sanctuary, kureva kuti panhoroondo yechechi panofanira kuita chinhu chakasikobarabadza izvo zvatadzidza izvi. Chakasikobarabadza chokwadi ichi chaimirirwa nelight. Kureva kuti pamastages echechi aya 7 amataura aya ari munhoroondo yayo. Chimiro ichi chekuti mwenje uyo uri kuratidza Kristu, kuti Kristu aonekwe, zvakapedzisira asingachanyatsoonekwa. Akapedzisira asanyatsoonekwe. Imwe nzira yatatoona nayo yaigona kuita kuti asanyatsoonekwe kutotadza kuziva zvaireva mwenje. Mazvibataka zvekutoti malights akatowanda pamwe uri kungofoswa kungoabatidza bedzi muchechi. Yeti izvo zvaitoitirwa kunzi tizive kuti zviri kumirirei. But gatione imwe nzira yekuti zvakabarabadzwa zvakada zvekuti vanhu vakapedzisira vasazoti zvembenge zvichirevei. Hatitangei pana Mateo 5 paya verse 14 kusvika pa16. Matthew 5 verse 14. Imi muri chiedza chenyika. Guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Nomwenje havangautungidzi vakauisa pasi pedengu, asi pachigadziko uvhenekere vose vari mumba. Saizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka vakudze Baba wenyu vari kudenga. Saka Mwari ari kuti maKristu vatendi vafanana futi nechiedza chiya chatiri kudzidza. Asi vanodaro bedzi kana light riri pavari, chiedza kana kuti ruzivo ruchikwanisa kusvika kune vamwe. Hanzi vanofanira kuita sezvakaita imba yakavakwa pagomo. Mati mamboona kuti imba kana iri pagomo, even vanhu vese vachipfuura ari mumota kana ari mubhazi vanenge vachingoti honai imba iyo. Ndo zvaifanira kuitwa maKristu, kuti vanofanira kungonzi apo vanhu vese vari attracted. But vanhu kana vaona imba iyoyo vauya kuimba iyoyo, ndo pari kunzi still mumba munoda light. Light kana ririmo ingave kenduru, hazvidi kuti kana rabatidzwa roiswa pasi pedengu rokwidibirwa, rinofanira kuenda pakakwirira kuti vanhu vadi vaone. Saka toda kuti tinyatsonzwisa nyaya iri kutaurwa yelight riri mumba nekukwidibirwa kwelight. Kuti Jesu airevei zvitinzwise tiita idea kuti kusvibiswa kwesanctuary chii chakanyatsoitwa. Saka ngatitange taona kuti imba chii, because light taakuziva kuti chii. Kuvhurwa kweshoko raMwari nevanotenda voita zvinotaura shoko, ivo vobva vachiedzawo chinobatidza zvimwe zviedza zvakawanda. But komumba zvinorevei? Endai pana 1 Timothy 3 verse 15. Timothy wekutanga 3 verse 15. Zvino kana ndikanonoka, ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumba maMwari, iyo kereke yaMwari mupenyu, mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Hanzi imba chiya? Kereke yaMwari. Kereke yaMwari. Kereke apa pari kurehwa building yakati vanhu vatendi. Vatenda nditika. Maybe verengai futi pano vaKorinde wekutanga 3 verse 9. 1 vaKorinde 3 verse 9. Nokuti tiri vabati pamwe chete naMwari, muri munda waMwari, muri imba yaMwari. Apa mapaonaka? Hanzi muri imba yani? yaMwari. Saka zvazviri kunoreva ndezvekuti vatendi pachavo mufundisi ndiyo imba yaMwari.
Saka pakaita light pakati pavo, light racho haridi kukwidibirwa. Saka chii chaiitika tichitanga light kuri kuvhurwa kweshoko raMwari. Ndopatiri kutangirapo. Munhoroondo yechechi mufundisi, mwenje kana kuti shoko raMwari kuvhurwa kwaro, pane pakaita dambudziko muchechi. Okay. Chekutanga chakaitika ndechekuti bhaibheri rinova shoko raMwari rakanga risingatenderwi kuti munhu wese ave naro. Muchireva kuti munhu asaonekwa akabata bhaibheri chero ari wekuchechi. Even ari wekuchechi, mukona mabatira makatoita bhaibheri tiri mustudio kudai, yaive mhosva. Chikonzero zvainzaro zvaiita sekunge zvinonzi kurichengetedza ukoshi hwaro, nekuti rainzi harizi bhuku rekuti munhuwo zvake njee angaribate kurirerutsa angarirerutse. Muri kuona rizini yaipiwa, tinoda kurichengetedza riri dzvene, saka hatingaritendere munhu njee asina kuenda kuchikoro chebhaibheri kuti aribate. Saka yaitwa mhosva inourayisa yekutoenda pamataredzi mhosva yeti kuvhurwa kwaro kwanzi ndochiedza. Saka tiri kutoona kuti ipapo kukwidibirwa kwaiita chiedza. Chechipiri, vanga vachitenderwa kurishandisa, toti vafundisi kana kuti mabhishopi echechi, vanga vachitenderwa kurishandisa, vainoridzidza nemutauro watinoti chiko, which was not the native language of the people. Wanga usiri rurimi rwamai panzvimbo raidzidzwa nechiLatin. Okay. Yaive professional language yeRoman Empire. Kumashuroko yaive Latin. But takadzidza vateereri kuti pakaparara Roman Empire ndo pakabuda ndudzi 10 dziya dzaive mukati madzo, panobva vekuGermany, vekufrance, vekunana England. Saka nharaunda yese yaimbova yeRoman Empire yaive nemalanguages akawanda. But vaitungamira chechi vafundisi vainodzidza bhaibheri nechiLatin. Right. Kana vadzidza nechiLatin manje, kana vazoya kuchechi vaisasvotsanangura kuti ezvino tiri kuparidza tiri kana kuti kuGermany, ngatichitaura nechiGermany. Vaingosvikoverenga chiLatini ichocho. Vaitaura chiLatini ichocho. Saka vanhu vanenge vachinzwa sei manje baba? Hapana kalaitira isvika pastor. Ndo zvatinoda kuti muone kuti zvaidzidziswa nemwenje uya kuti mwenje uvhenekere pesa, hapasisina kuvheneka ka. Ravhurwa mapeji hongu, but ravhurwa rikataurwa nechiLatin. Saka munhu hapana chaanzwa zvachose. Saka nekudaro manje chiedza ichocho hachina kukwanisa kuti mumba tatikereke. Saka tichiri kutotaura chechi yega, light ranga risiri kuonekwa nevamwe. Zvafanana nelight rakwidibira. Ameno, isaine mamwe mawedzi enyu manzwa kuti kudai. Ndanzwa kuti pakasvika nguva munhoroondo yeChristian Church yekuti bhaibheri ranga risingachabvumirwe kubatwa nevatendiwo vasiri vatungamiriri, vasiri vafundisi. Chechi yakaona kuti inzira yekurikoshesa, yekuriremekedza. Saka rikabatwa nemunhu wese rinobva raakomoni, rareruka. Yeti nekudaro yaitove nzira yekuviga chiedza kubva kuvanhu. Yes. Nekuti zvanzi kuvhurwa kwaro ndo kunovhenekera. Yes. Saka vanhu vanga vasingachagoni kurivhura vari kudzimba dzavo kana kuti vari munhu paadira. Yes. Then imwe nzira futi yakaita kuti chiedza chivigike, vacho vaienda vaive vafundisi nevaive vatungamiriri vainodzidza bhaibheri vasingaridzidze nerurimi rwaamai kana rurimi rwokutaurwa munharaunda. Vaidzidza nemutauro wakanga wakasarudzwa kuti uyu ndo wepamusoro, yanga iri Latin. Yes. Saka vaizoti kana akubva kuchikoro akuenda kwaanzi anonoita mufundisi, anoenda nebhaibheri rechiLatini. Amira pamberi pevanhu overenga chiLatini chavasiri kunzwa. Saka zvekuti chero apedza kuverenga kuvanhu zvaingofanana zvavanga vari asati averenga. Exactly, ndizvo chaizvo. Saka muchaona kuti chiedza zvafanana nekuchikwidibira. Mumba munoita rima. Imimi what do you expect mumba kana muine rima?
munoitwa zvese pastor, because chiedza ukaenda wachiviga mumba muine rimaka, you expect kuti mumba munoitwa zvese. Saka muchazoona nezvimwe zvidzidzo muchechi makatanga kuitwa nezvimwe zvekuti zvinotoshamisa. Saka chimire ichi pastor, maybe ingondibatsirai. Nanhasi ndinoshamisika, mabhaibheri ari kumabookshop pastor, akawandisa. Pane mamadhorobha andinotombofamba unotoona mabhaibheri akawaridzwa musaidhi meroad achitotengeswa nemari inotoita kuti atengeke. But iye zvinezvi tapfuura chimiro chaine chechi, pane vatende wekuti achakangosunungukirwa nekuenda kuchechi asina kana bhaibheri, ende achingori nepfungwa yekuti vari kumberi bedzi ndo vanodzidzisa. Pangaitwa sei pastor? Ipapo dai Mwari atobatsira. Unoziva kuti zvautaura kasvoshuwa, unotoona kuti mutenda anogona kutokohwa hosho yekuenda nayo kuchechi, agokoshesa kupfeka uniform, asi bhaibheri asina. Tinotori nemisha yakawanda yekuti hamuna bhaibheri. Munogona kuva muine matoyi evana, motoita kana maselfone 10 nezvimwe zvaunotoona kuti zvinoda mari yakawanda kupfuura bhaibheri. Musha wese izvo zvatutota musha wese pane pasina kana bhaibheri. Mwari ngaabatsire. Saka muchaona kuti nhengo dzechechi padzanga dzisakwanise kuwana light, chinoitika tadzidza kuti light raifana kutungidza rimwe. Saka zvazvaireva ndezvekuti evangelism yakabva yafa. Iwe saka unoziva pauri kutaura Caston, saka kana tikaita vavakidzana noti isusu chechi yedu haiverenge bhaibheri. Pastor, mukaita vavakidzana vakadaroka, vanamatirei mudzidze navo. Zvafanana nekuti chechi iyoyo mumba mune rima. Hanimanzwa zvatataura kuti bhaibheri rikaiswa pasi pedengo, mumba imomo hamuite, because ndo ratonzi light rinofana kutoti rivhenekere munhu wese. Bhaibheri rinofana kutoshandiswa. Pakatoita vatendi kwamuri ikoko vateereri vekuti tinoti hatishandise bhaibheri, ikoko kupotsa vateereri. Kupotsa. Bhaibheri ndo light rinotungamira kutoti even zviri pachechi ipapo zvamunoita zvitwasanuke. Saka evangelism yakabva yafa because light raitadza kubatidza rimwe light. Vanhu havana bhaibheri, zvavari kuparidzirwa havasi kuzvinzwa. Saka muchaona ndo chimiro chiri munyika even today, chekuti nhengo dzechechi zhinji dzinofunga kuti ushumiri hunoitwa namufundisi vega. Achingobva kuchechi zvatopera agara, haachanzwisi kuti iye chiedzawo chinofanira kubatidza chimwe. Saka muchiona munhoroondo yechechi zvichiri kutowanika mune dzimwe nzvimbo kuti nyaya yeevangelism haizi nyaya yenhengo, because vanofunga kuti light rinongori nemufundisi ega. Anyway, saka rima iri raifana kubviswa sei pastor? Rakapinda munguva yechechi. Makamunzwa vari kuti dark ages. Dark ages kantiyo nguva yakatanga 538 AD kunosvika 1798. Zvazvaireva izvo zviya ndo zvatadzidza izvo. Idhaki inguva yerima rekushaya shoko. But vemunyika vanozointerpreta havo vachiti period iyo hapana kana mainventions akaitwa in technological advancement, but chokwadi chaicho Mwari akatozvita maune kuti pasi rese ribvumirane kuti madark ages, inyaya yekuti bhaibheri ranga rakaiswa pasi pedengu rakavigwa. Saka achinzi madark ages. Kushayikwa kwebhaibheri kunouyisa rima, mungave mumba kana muchechi pastor. Rinobviswa sei? 2 Peter 1 verse 19. 2 Peter chapter 1 verse 19. Verse 19. Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsuka nenyama sasa ichibudira moyo yenyu. Saka kudzidzwa kwebhaibheri sezvatiri kuita nemuateereri tichidzidza chiprofita chanadhanieri nanazvakazarurwa, hanzi zvinobvisa rima iro rero rakauya nguva yemadark ages. Ngatirambei tichidzidza shoko raMwari. Nyika inobva yavhenekerwa sezvinotaura zvakazarurwa 18 verse 1 to 4. Verenga ipapo pasi. Zvakazarurwa 18 verse 1 to 4. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga aine simba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Akadaridzira nenzwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yese ine tsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovingwa. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro,
namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navavengi navatengesi venyika vakapfuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe izwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Saka period yatiri mufundisi, chiedza chiri kuvhenekera pasi rese. Alright. Kuti vanhu vabve murima rakawanikwa mushure mekunge bhaibheri risashandiswe. But vanhu vakavhenekerwa vanofanira kuenda kupi? Chiendai pana Isaiah 2. Isaiah 2. Endai pana Isaiah 2 vesi ya 2 to 3. Isaiah 2 vesi ya 2. Pamazuva okupedzisira zvichaitika kuti gomo reimba yaJehovha richasimbiswa pamusoro pamakomo, richakwiridzwa kupfuura zvikomo, marudzi ose achamhanyira kwariri. Vanhu vazhinji vachaendako vachiti, uyai ngatikwire kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye uchatidzidzisa nzira dzake, tichafamba mumakwara ake, nokuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva Jerusarema. Polluting the Sanctuary part 2. Tanga tiri kutarisa kubarabhadzwa kwakaita chokwadi chechigadziko chemwenje chaiwanikwa musanctuary muThe Holy Place, chaimirira chiedza chinova Kristu, shoko raMwari. Chiedza ichocho chobatira pavatendi vari kuvhura bhaibheri vachiridzidza, vobatidzwa vamwe vatendi. Nguva yeMark Ages hazvina kudaro. Bhaibheri raisawanikwa kuvanhu, raisatenderwa kuvanhu, uye raisadzidziswa nerurimi rwevanhu. Asi mumazuva ano ekupedzisira, hanzi nyika yaakuvhenekerwa futi. Bhaibheri raakudzidziswa, vanhu vanofanira kubuda murima voenda kuZioni kunodzidziswa mutemo waMwari. Ipai vateereri vedu nhare mufundisi kuti vagone kuwana zvimwe zvidzidzo zvekumashure. Tinotenda, tibatei panhare dzinoteera, tirambe tichifamba pamwe chete. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwikende, ndimwe mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana awonyara tamu, unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa, kana matinyarara, imwe tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire, aponda ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwika, ngandinzwe imwe motiti, ndinokutungamira.